Fifi WaMaitt titi aita skanda waburitsa mapicture nemavideo asina kupfeka achiita zvebonde imi kane zvino zvacho welcome back to your channel please don't forget to like and subscribe homwe nyika ndo yatanga kutaura Tatelicious ati muchaziva pakaita Shashl video rake kumatapi na levels chachas aka blaster Shashl pidigu today Fifi is teaching us bonde stanzas life ka yakaoma zviri kutonze Fifi ndi akarara mizamori when teachers went to prison was you said dai papa zina ma short time aitwa na Fifi dai vakafanenzara kumba kuya ndekwezvigure zvinyawe chaizo adi zvake Fifi watodza mai vake kungobvunzwa chete unongoti ndakopa mama well done Fifi continue Maida kuti aite sei semwana waMaitt samba. Fifi mwana wakamchacha. Therefore Fifi is a churchling like mother like daughter. Period. Mwana wejoki joki. Joka uro hako Fifi ndati joka. Maifunga ndainye panchiti akabviswa numbu mai vari kujere. Fifi akabviswa numbu na mai maketen. Chachaza ari muchezarira. Vanhu vakawanda vakomenta vakati zvinhu zvacho zvinorwadza asi sevanhu vakazvara hamufaniri kusekera papublic sekerai mudundundu nekuti mwana anogona kungoita chero ende nyaya yekuti murambe muchisekulita mapicture emwana akashama anogona kumukonzeresa kuita kuzviuraya it's a very sad situation to see a full grown woman cheering and typing ndipo is this what our society has become What happened to saying a child is raised by a community? If you are a woman laughing and asking or forwarding this, then you don't know what the fruit of your womb will do. People love drama too much. So kuti mwe yawe kubereka hakuchesina. Vamwe ndo vari kuti mai vake vanorerutsa rurimi pakungoti blambi pese pese. But zvinowanikwa mwana haana mugoni. Aburitsa zvinhu zvaaita uye zvakaipa nokuti mwana asika anogona kuzvisungirira I wish mai vake vasamutuke but vataure naye zvakanaka so Fifi musikana ane 18 years anogona kuita zvaanoda nyaya iripo ndeyekuti pama video apa ari kuratidza kuti anoziva zvekuita nevasikana voga anoziva zvakare zvekuita nevakomana zvichireva kuti musikana ari uku no ukuku ndo zvaitaurwa nevanhu kuti hatichazivi kuti vana vakamuchacha vakaita sei because uyu titi anoratidza kuti anopfeka pachikomana asi ari musikana avaosisi varatidza kuti vanoziva kuita bonde nevarume vachidzidzisa vanhu mastaira uye kana uchiita nemunhukadzi unoita sei zvinhu zvacho zvinotyisa asi ukangoziva kuti social media inokangamwa chero ikasazokangamwa hayo in the long run but trending inopera in no time tinenge tadzoka kunoma munhu hafaniri kuzviuraya over this zvinhu zvinodarika naika.